tinoku tendai chaizvo nekurigamuchira pastor makusenano muimba yenyu ino pamwe chete nemadzimai enyu mufaro wedu pastor totangani nyaya here nesende muri kunzi makabatwa makabatwa sendosoko mune muri muimba yemutendi wenyu apa murume wacho ari kusouth africa munoti kudini nyaya iyi aiwa inhema dzega dzega idzi hapana kana chokwadi chiripo panyaya iyi hapana kana zvakambodaro vanhu vanongotaura zvavasingazive shuunopowa panze pekuti vanhu vataura kuti ndakapotsa ndaurayiwa nemavagabonds and unscrupulous malicious ghetto youth ekusentosa kumabren yes that ghetto vanhu vari kufamba vachiti ndakabatwa mumba yemutendi apa mutendi wangu iwai yangu saka ini ndoita hwekufudza ndokamirwa nani handisi kuti ndaida kukama but chakaitika ndechekuti madzimaya ndo akatondituma mufunge zvenyu ndini ndakatonzi na Mrs. Swambe Mrs. Grace Swambe zvikanzi nai my prophetess mumba mangu hamunomira mushe tikati ah chete chete tikaudza akaaiwo baba tikati vanonyatsokubatsirai saka ndakaendako it was around 11 mani ndisati ndatombobvisa kana trouse imean cherotai handina chandakabvisa ina profect ndopa ndakanzwa vanhu panze vachiti arimo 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 kondironzi ndirimo saka ndakalokerwa mune imwe room ndalokerwa murumu ya my peace lokerwa murumu yaya chaitoda kundiuraya ihit yaivengo ndonguva yehitwave yai ndakapotsa ndafa chaida kundiuraya ihitwave ndakatozoraramiswa ndangoti simudzee maziso ndokuona acon kumadziro uchikutondera kuti acon ndeiyei yaive pro a yaive acon yepro a saka ndakatsvaga tsvaga ndokuona remote iripo ndopa ndakazoisa paipinza chando ndomararamiro andakatoita kundakapotsa ndatourayiwa nehit nauya itoda kundiuraya ihit zvemapicture hazvinana nebasa rese inhema nauye machokwadi iripo inhau yekuti ndaida kuurayiwa nekupisa hit pasina acon iyoyo yepro a dai ndaka dai nyika inoti kutaura kuti haina mufundisi ndaiurayiwa nehit ende iwe munhu kana watsvaka unobvisaka zvinenge zvikuizi saka unoti yeye angabvisa hembe anga watsvaka kubva bvisa hembe saka ndingatoti akuya just chokwadi nauye chokwadi ndeye kuti ndaida kufa neiti